What is that good as it? Oh, no, do I man? It's like upenyu wakaoma sindoshovera kure kwegava kuna mchobvu wakamira ndinoda kuva newe asizondomera semudzimai wangu ini ndichakushandira tivere danga redu rezvinotiamura mombe mbudzi nengwai tigozonoripa ndigozova mukwasha anodikanwa anozikanwa mustafu ndinyorere tsamba iho It's gonna be more Mustafu. Mustafu no karau. No, I'm 10 what not. 10 what not. Makasitanga ari mune makore mangari? 2023. Makasitanga rini zvamuri kuita? 2006. Handika. Kamata muchiri mwana mudiki sereki. Yeah. Muri kuya mune fire. Hopefully munondipawo manhamba ka because kune va DJ variko kunze kwenyika vandoenda vanenge vachizonetsera manhamba iyi. Okay, amachuni kutambisa. Handika. Ndibvutsewo dombi cha. Lights. Heavy. Moresa yakawanda vanhu vekuteni wati moto power ndotaka kuita ka PTK studio ma PTK handiti kabatisa wagwan PTK pick up the chairman yes a PTK Yo, the owner of the studio munofana kubudisa chiva creator ndiye PTK wani no PTK no producer handiti ka sando dzake then chairman Killer T heavy he's outside aibo handika thanks very much